Dan apa berbeda sama Komnas? Komplain dia. Dan apa berbeda sama Komnas? Dia sudah coba. Dia coba kau ini. Mana ni bersih orang? Seguro taura hizo. Nakuze. Nasunzira hizo. Taura yenyifa kwa taura. Bila taura hizo. Zita ndiani. Sangana yenye nachangamira simuna sumu za izwi. Wakafunira achiti baba ndakumwa ikabomba ngebhoto mina ndigari antasakoasingirechirwaro chekunota izvozvinzi pamutare pazimenya ndopendinogara ndokwandakapuwa shoko ngemwana zvakaitika kukwavonde ndizvizivanaandisiwo asi kwenda kuti mwana wakandipa shoko foni kuti baba ndakumwa ndikanowa ndebhoto nawo ndakabva ndatuma mwana wangu kuuya kuenda kwaatenda mashure mezvo tisati ndamutumaba mwana wekwaterera wakandifonera achiti iwewe ikuita zvekuza wakakwana here uya kunoku uzwe zvakaitika kunoku saka nyaya dzavo dzavakavainadzo kupisha kwavo aterera handidzizivi asi kuti mwana wangu ndokwakabuda saka mwana wangu ndiye une rakazara rohwa kwaakaita nekupohwa pachikwake Makanga muri muna September kumaraini kwamwena wangu kwakaitika rufu pamusoro imama ini ndozi Junior Simbi ndakaroorwa kwaterera. Makanga muri muna September kwakaitika rufu kuma next door yamwena wangu. Ndakamuka makuseni ndikagadzira ndine mucheche ndikabatana nemurume wangu tikadzika kurufu. Saka tisati tasvika pamweno yedu tinotanga kuenda kumakuwa. Ndakaparadzana nemurume wangu iye bvaenda kune vamwe kumakuwa inini bvandadzika kurufu. Ndakasvika mweno wangu panext door pavo zveshuwa panozi paBabylon. Ndakanga ndanonoka semunhu angarumhanyirira vanhu vanga vari pamberi ndandabva kuvaona mande yacho amweno iyogomusei Saturday. Saka ndakasvika varuridza redhiyo zviri pamusorosoro vandati handichadini handichamiriba kuti ndimuse mhai une zvidhamba zvaangarudini zvaangainazvo panenge panichabhini. Ndobva ndatobira hangu kurufu ndiri pakati kurufu ikoko. Ndobva ndakazwa foni yangu yakaringa
bhodhi yange yatomudhuze mekuda kubuda. Ndobva ndatotarisa foni, ndobva ndaona murume wangu ari kufona. Ndobva ndatobuda panze. Ndobva ndati kwakanaka ere, ndakaona murume wangu ari kuratidza kusafara pakushisa. Ndobva ndati boti ino ndasiya mwana kumba asingafoni wazi wana wapisana. Akati ndozvauzwa. Ndati aiwa ndiri kuona musi utangika apa. Ndobva tabvati hambai uri kudiwa ndimhai. Ndati tadinumira bhodhi idini ibva yabuda sinzi mutumbu uri kupfuura ngepamhai pacho. Tabva tandobatana tabva tandoenda zvikasi. Saka iwe uramba udaidzwa ndimhai ere. Bva tandoteedzana nemurume wangu yabva ndadini bva ndandoenda nani nemurume wangu hatina kutaudzana pamurodhi notanga rushisa. Bva tatotsauka. Saka patino rodhi inondopfuura panopfuura rodhi ndopanopfuura mutumbi. Wanhu wanga warumwa doro wanga wakatozara wanga wari pamba pamhai pabhotos aminoti chii chiripoti chitakushopereka nchibhotos tohandizi hanguba. Saka wakapapa kandozara zvidhapa. Saka patakasvika murume wangu anga ari pamberi ini sekuti ndandiri kuona mudhu yadzisoyotsareva ndakafamba zvishoma shoma nekumashure kwemurume wangu. Akabva asvika padhuze nepadhoo retakshop iye ndokubva ati ndauya naye naiti nazvo. Mai akaramba akanyarara zveshuwa aratidza utsanga. Akangoti step 1 munhu murefu bva ati step 2 bva amira padhoo. Bata musana ude kazi wauya nemuroi. Wauya nekamuroi kako panapa kakakuhisa. Iwe unouya nemuroi panapa wakakuhisa panapa wajaira uhiswa iwewe. Were akandifonera wachitaura mwana wavo ari pamutare. Were akandifonera akataura kuti maitina akaromba mushonga wake Mozambique newe zvakukunetsa ndosaka urudini uri kuya panapa. Ndakabva ndaneta. Warume wangu aripo wanga warumwa doro pana akabva andidei kundipa saini kuti nyarara zvichireva kuti wane nyaya iyi wanga wadini wamboizwa iruitika. Ndobva ndanyarara ndakapera simba bva ndatonga ndauda kugara pasi. Bva ndandobaya foni yangu. Andimbozivi kuti foni ungapakabhara ndakabaya umwe tete so anongotoorona. Akatozwa zvesewo hake zvandanga zviri kutaurika. Mai akataura kuti mukupopota imomo ndazoti gojodo panze ndamira ngechepaseri padhuze nepawindo. Akati Brighton andikutsunhuriba haufa wakaenda kubasa baiwewe ende for sure murume wangu aishanda magetsi ehydro ese ndiye anonama mapomba acho ane 2 years asikuenda kubasa kubva pakashaika baba ane 2 years tichitambura. Akati handisi ndakakutsunhura baiwewe kana mwana wako akaroorwa achapadzoka pamba. Bernard wakabara iwe akatanga kuti iwe junior ndindakati ubare mwana iwewe musha munomu ndindakati uite mwana nekuti ndakamboita kuti mazuva ndisina mwana bandaroro zvikasi ndini ndakati ubare iwewe Bernard wako wakabara ari kuita rombe kusvika ndafa. Inini manje ndakabva taona vanhu vakuwanda vari kuuya uchiteerera chini zvanga zviri kutaura ndimhai ndakuchisha. Ndopandakabva ndati ndaushingirira ndipinde mutakshop mhai adzikise voice. Ndopandakabva ndapinda mutakshop vandati mhai 23 years ndaroorwa musha munomu. Ndaitukana nababa ndinotukana nababa watinokumba uko andinauhisa munhu asi zvandakazvidzidzisa ngezvekuti handifanirwi kumangara zvese pakwamuri. Baba tinotomboita zvinhu zvinofanirwa kuti ndinomangara kumusha kwangu kwasimbi asi handimbomangari bakanditaurira kuti maitino kana uchinotigarisane usasotaure zvinhu zvinenge ndakushashira kuna mhai wangu kana kuna baba wangu kana kune hama dzako bandokuti tigarisane. Saka inini ndotoitiwa zvinhu zvakashata ndibaba togadzirisana totonyara. Saka vanhu vazviziva kuti mufaniri tinogara sei. Ndobva mai uyabva ndobva mai ndipo ndakakutadzira iye zvikazi haunaba asi wakangwarisa iwewe wakangwarisa. Akataura akanditarisa kumeso cheche kuti wakangwarisa uruzvidza kuti wakangwarisa iwewe. Ndikati mai handinongwarisaba asi pamakatanga kugara neni maakutondiziva. Pamakatanga kugara neni ubva kuti 1 kusvika izvezvi 23 years maakundiziva uwari handinongwarisaba asi munozori pane zvinondoitikawo mumadzinza ndozvandakamutaurira mai. Ndokubva ndatobuda ndopandiri kupenda ndakabva ndapfira kumba vakandipfuma ipapo pekuti ndiri muroi ndakazvisa chinyi mwana wavo. Ndapfira kumba akatuma munhu next door yavo ndayakwira kumba next door yavo yakatokwira umba yasvika yakabva yati Brighton ndatumwa ndimhai wako ati udzika kunoku nekusawirirana kwatakaita kuya zuro tinotaurirana. Baba tinobva ati mai tinoda kuti ndaudzika next day yachakabva yatokapira noheti kumba kwedu iyo bva atodzika ake baba tina adzika
ndipo pawakadzika meno zvawakataurirana pawakataurirana zvinhu zvavanoziva kuti wataurirana kuti asi baba murume wangu wakauya achitaura kumba kuti tapangana mai andidaidzira kuti Brighton ngatigadzire guva rababa asi inini mai ndamudaira kuti mai murutoona zvakatosununguka here imimi kuti tinogadzira guva imimi makaita 7 days musuziva kuti baba wangu uri piba ende futi mai baba takamona aora ane honye saka tobva taita zviwindi here mai zvekugadzira guva inini ndine vana vakura hazvizondiafekti here ndikati sisu ngatigadzire guva zvikazi mai atoti saka yofunga ndakapusa ndingotadza kuziva kuti ndinoda kugadzira guva here masoko avo avaitaurirana vavaronga shuwa zvogadzira guva pagadzirwa kagurupu inini handandisimbori nazvo ngotanga kugadzira vari as a family inini wanga wakati ndandiri kunzo hangu zvekutotowanhu wakati ngatigadzire nawanin'ina wake kuti tiunganidze mari wabva wakuita saizvozvo mari wakabva wazashandise mari iri yawanga wainayo iwo murume wangu kuti avo vari pamutaro wangu roshandisa gurupu ngoti pane mukomana akati nini handikwanisiba kuti ndinouya ndichidzoka ndichiuya ndichidzoka saka ngatindoshandise gurupu tizviitire pagurupu ini ndotsvaga chini munhu toita saizvozvo saka vakaungana semhuri vasati vaungana baudaro musi wechina murume wangu tiri parufu akabva afonerwa ngemupurisa kuti uya kukembi ndopaakabva aenda kukembi abva asvika asungwa zveshuwa mai wako andifonera ati iwewe uda kuda meno zvaakataurwa nemupurisa murume wangu akati imimi pakafawo baba wangu kutaurira mapurisa makaitaura nainvestigation kuti muzivewo kuti baba wangu zvaakadaiwo zvaitawo 7 days asi kuoneka pasina akambotaurawo bapano anogara naye makambondibatsirawo neini ndakuda kuitawo chiwanhu changu mumusha mangu chekuti ndiona kugadzira guva rake makundisunga ndatadzei bazi ofisa akabva apinda mukati vataurana nemukuru wake obva wadzoka bva enda akodini woite zviro zvako zvezvoruda kuita asi ita muchinyararire saka pawakanga wakuita zvinhu zvandope ndakabvawo kumba kwangu izvo murutaura ivo handi munofanira kunga muzvitaura mirendende pawakazondichaya murume wenyu ndiye anofanira kunga arikuzvitaura izvozvo because aripo imi mutaura izvenyu zvine chekuita nekukumhana kwenyu chazosvika kuti munze mhuri yenyu uye nemi tozati kuda izvozvo ndakabva ndachidzikawo kumba pandakandoti svikei manje urongwa hwemusha huruda kuitwa ndipo pakabva ndakagara panga paina vamwe varoro vapaterera ivo vanga vari kuseri kwemba saka pakabva patumwa mupurisa wasabhuku kuti murusiyire wana maitino namai b wari uko ngavauye wopambera kunoku kune vanhu saka ini anouziwa pamanje kuti kuseri uko kune chinyi kune noizi ndo pandakabva ndada kuti stepi kuende kukoko ndakasvika vanhu vakamira pandakabva kuna tete Rozi ndiye akatanga kusimuka wamwe tete Rozi wakabva atanga kusimuka bvatanga kuti kambwa muroyi uriputsa vanhu pamba panapa iwewe maibva atosimuka kabatei ndikanere maibva atanga kuya netsvimbo uri muroyi iwewe urukanganisa musha wangu wauya kotura mhepo yawakaromba Mozambiki iwewe wakahisa mwana wangu ndio mashoko akatawa ndi mai banini vadzingirana banini oweni vadzingirana nani na pakati nobva aenda paakaona ndakuchaiwa ndi bani Mike na tete Rozi ndio pakabva asiya zvanga zviri uku zvanga rudzingirira chinyi pakati inobva atodzoka vada kuti andidhaivhira ndibate Zambia denda ndakapfeka jini ranga ndakapfeka trousers jini chishoti varabva pananga ndiye varakumuka deo richachichirepo ndo paakabva mama akapfeka shoti ndakapfeka repu masketi arupfeka vanhu mazuva ano erepu ovu anosunga kudai saka paakadhotsa rakaita lusi ichirepu ova plus shoti ndandakapfeka mukati ndandakapfeka sketi ndandakapfeka repu ova sketi irepu ova ndapazwa pamutaura kuti repu ova kunze asi shoti mukati repova ndobva akusara akabata chirepova checha ndasara nejini randandakapfeka ndobva pandakatiza wadai ndopakabva abwekana nekutiza kwandakaita bva anditema nebhodhoro panapa bva ndabuda kunze kwegedhi ndatogarisika ndiri kunze kwegedhi ndatogarisika ndopakazoya futi mupurisa wasabhuku uyawe ndobva anditi maiti nomurudiwa mukati ndikati ini handichadiniba handichapindi mukati nezvaitika
handichakwanisi kupinda mukati. Bva kuti bva vauya futi sekuru hanzvadzi yababa yasekuru yatezvara wangu vati aiwa maiti nodzokera udini upinde mukati tizwe kuti chii chanyanyaonetsa. Saka pandakasvika ndakatosvika hangu vanhu vanga vatotaura zvanga tasvika tichitaurawo zvavataura iwewe zvoruda kutaurawo. Ndo pandakabva ndati mai ndiri kumbirawo bvunza kuti sinzi makatanga kugara neni ndino here pandakamutadzira bva masvika pakundipuma kuti pazi ndiri muroi ndakaisa ende ndakaromba mai haana kukwanisa kudairaba. Saka sekuru wamwe sekuru hanzvadzi yatezvara yakamboyomba kwedu nkuyakoorora. Saka ndiyo ndakasungwa nerasoko ndiyo ndakasungwa kuti mozomuono mwana uyu sinzi ari kure. Ndiye akabva abvunza kuti vanhu vekwateerera saka maona pakasunungukawo here kuti munochaya munhu bva matadza kuti sori. Hapana munhu akamboti hapo sori dai papapo. Ndobva vanhu vatonyarara. Vanhu pavakanyarara ipapapo ndo nyaya bva yangopera vatamboparadzana vataenda ku. Saka apa munhu wenchaichaya wamukuda akakupuma ndiamwe. Mai akandipuma, teta akandipuma, kwanina akandipuma. Vakataura wese aita munhu akataura wodzoka. Saka zvandakafungidzira ndakatifungidzira pana vanhu vari kutonatsa kutoziva nekuti pasondo rapera pendikutaura anga azvitaura bva ndatonyarara anombotaura pafumba anombotaura pamai paakanditaurira. Alright, garai pasi. Mai sungai. Kana musikakwanisi kutaura makamira munokwanisa kutaura makamira. Nhasi ndinomira mama. Ndanoshinga mwana anondishisa. Nenharo. Handine nharo. Pamusoro iyi. Wonda kuzonyora. Ndamira pamberi pedera makombe. Ndamira pamberi pedera mama mutasa. Ndizvo zvechokwadi. Zvese ngezvechokwadi. Ndakafana ngosha. Ndikanya chabata ngemhosva. Mwari anobatsirwa. Pane nyaya mambo. Pamba pangu. Zita ndiani? Nditadiwi neti. Moko pasaidi. Monodzika pasi mai pakuti vanachangamira. Munoti uda respect itaizvi kuita wavo. Kana kugara yenyu pasi. Motaurawo semunhu ari kutaura nachangamira. Pamusoro imama. Nyaya huru iri pamba pangu. Ihombe. Ine hondo. Amendo yakatanga kubva kuti mwana wangu uripo here murume wako? Uripo? Good. Hondo ndinayo pamba pangu. Uya apa mwana wangu. Hondo ndinayo pamba pangu nemuroora wangu nemwana wangu. Andikane mwana kanditori mwana. Ukura kote mwana. Ndoshamsike yini. Ndakamuchengeta mwana. Asi hondo riponge kuti Mirande. Chatuda mbuya. Zvino tinongotaura chete zvataurwa kuti makandipuma. Ndakaendisa mwana wenyu. Ndakaromba kuMozambique. Muroi. Ndipo ndoti kuti makazvitaurawo here izvozvo. inini handina kutaura. Pamberi pacho pane pamwana. Yes. Makati. Handina kumbotaura kumutuka kuti uri muroi. Chiripo ngechekuti ari kuti ndakapumha ndimhai. Hondo ndinayo nemwana wangu. Kufa kwakaita baba. Baba vakafa. Ngesida rinotsauka. Vari kunditi inini ndinakauraya baba. Ndauraya baba nemukomana uyu nemukomana uyu. Ndio pane hondo yese baba. Okay. Saka makazvitsvaga here zvokuti baba vafanira? Handina kutaura. Iye wangu mukomana uyu. Why musina kuzvitsvaga? Mwana wakatega nditsvage. Inini ndiri mumutombo. Wodaidzana nevamwe wakawo. Tikatitsvage sakara baba kuti chini. Haasi kupinda munombo. Uri kuramba kupinda munombo. Pfungwa yako kuti inini ndindakadini ndakwara baba. Tikati tsvagai. Pane chinhu chamusuda kuburisa pachena. Ndabvunza ini kuti pakafa baba nenzira dzisina kutsaukana makazvitsvaga here? Mukati hamuna. Ndikati sei musina kutsvaga? Mukati mukomana uyu haasi kupinda mune wangu. Anzwa?
Kana mchiti mukomana haasi kupinda mune wangu muri kuti ndiri kuti wafambe newamwe wake uri kuramba mwana mukuru asi iwo wani wega vari kufamba here wadoko wafambe pasina statement yamataura kuti haasi kupinda mune wamwe iwe utotaura kuti wamwe vari kufamba iye asipo wakomana miraenge ndimi mai ndiri macho wasara kuwana uyo neapo wakadzi weavo varora wenyu uyu mukadzi weuyu murora wenyu titesani pane nyaya yataurwa yepatakshop yakaitika zveshuwa nyaya yepatakshop yakaitika zveshuwa here kuti makakokota zvemuri patakshop mwana uyu mukomana akatera mukadzi kurufu kunoti mukadzi iwe uri kudiwa ndobva auya nemukadzi ndobva auya patakshop ndobva asvika vakazi mendizoditore mashoko ayataura akati ndauya naye imimi ndobva mabuda ndosaka ndabvunza kuti zvakaitika here inini mukomana wangu akauya zvakaitika ndonditsanangure matenda kana zvakaitika kana zvakaitika zvatopera ndozvatuda chete chete ini tutani mwana wangu aiwa ndikuti mwana wenyu kana munuti mimi hamuna kutaura naye simba rekuti mwana wenyu azoende kotora mukadzi kurufu kuti auye naye kutakshop imi mamambotaura kuti kudii naye mukoro wangu kaitesana ngenyaya kuti ndakati wababuka wakatidzira zvakadzakura tochimuhwaa apana makuremai tochimuti iwewe zvakati zizi teererai mbuya teererai tati mukomana uyu wakateera mukadzi kurufu akati uri kudiwa nani namai ndobva auya nemukadzi wake patakshop ndobva asvika kubva ati mai ndauya naye saka nyaya yomutaura kuti mamunesa nenyaya nemukomana yekugadziwa kweguva rababa zvazvinei nemuroora kuti azouye kwamuri mamuda wei muroora wandakauya baba ndisvane mwana urikugadzira bhora mwana akati mamugadzirwa guwa ini maiyo ukagaza ngoti ndosati saka uyu muroora makamurumuda wei uyu ndakamudaidza ini handikanomurora akamudaidza ndiani iye murume wacho amudaidza kuya kwamuri ndiye akadaidza kwazi amudaidza kuya kwamuri andingadi naiye ini zvandoita manje mbuya ini handidi vanhu vamunyepera especially vana vanhu vechikuru ndinozowenga zvisingaiti kana munhu wechikuru anokanganwa ndatora mhiko ndinozowenga zvisingaiti zvinhu zviri pachena ini munoda kuzviramba zviri pachena munoda kuzviramba ende muramba zvinhu zvamunoziva. It's very simple. Mbuya mwana wenyu aenda kudaidza mukadzi auya naye pamuti angaida kuti mutauriri naye mukadzi wake saka oright iye ndiye akadaidza vasvika vangokutsveta oright imi mva mazotauriri naye mukadzi pamusoro nini ndinoitwa owenderera ndoda kupindura mibvunzo miiri yamabvunzo achangamira ekuti pakafa baba makazvitsvagai pakafa baba hatisati tazvitsvaga ndakataura namukoma wangu nawanini nawo baba achangoti chaikei takuenda kumuwiga tikatowirirana ngoma tatowirirana ngatiendi todi totsvaga kuti baba wafanei tatowirirana asi mukoma wangu paakaenda mumba kwake haana kuuya tatawira unosangana mangwana
haana kuuyapo. Tobva tamufonera tiri tune munin'ina ungasiri panapa. Mukoma makupi uya tichionge nyaya iyaya. Akati ndichauya. Haana kuzouya. Saka isusu zvakatiremera sevanin'ina kuti tinofamba here mukoma asipo. Tobva tasiya zvakadaro. Pechipiri pacho pandoda kutaura ndepekuti pataurwa nemaibhuro wangu paati hazi ndakapumwa ndikanerwa nebhodhi. Ipopapo kunyepa. Chokwadi chinenge chakanaka. Patakaungana isusu tisinatsakuwirirana ba mukoma wangu aya nemuprofita pamba tisinatsakuwirirana zvakanaka asi tatambozvironga kumashuro. Iwo vazoenda kotsauka vaita zvake ega. Maibhuro wangu wakazi nditete imi maibhuro chimbomirai kunoku uko kumbodiwa ndokwaterera. Ndopakatoti murundi nemuchato inini murundi dzingira akati aiwa muchadaidzwa. Ndopakatotora tsvimbo yamhaiyo iyi. Obva atanga kutosimudzira teto hapo hake panapa. Saka anga akapfeka zambia rake nechishoti mukati. Mimi makutosimudzira tsvimbo wanonyanya kutobata zvitina. Muri kuzviitirei? Vanhu vanga kutoita kanoisi ikuvapo. Ndandati iye ndopakabva totaura maiguru eyo kuti ndapfuura nekumakuwa ini ndaona kuine supa ndikati maiguru muri mhutsi imimi. Maenda kumakuwa kunotsvagei. Makuwa mvume kuenda kumakuwa ndiani ndo mhutsi hoho. Bozi muchataurira mukoma wangu. Ndotatadza kurina futi namukoma wangu. Mamutaurira masoko iwowo. Atichatowirirana. Saka mufanira kutaura zvimwe zvinhu zvamusingafaniri kutaura kuti maenda kumakuwa maenda kunotsvagei kumakuwa. Ndo zvandakamuudza. Iwe namukoma unowirirana. Namukoma wangu mazuva achana tsuwirirana. Hatisitowirirana. Tisitowirirana zvachose. Hamukuwirirana. Izvozvo hatisitowirirana. Saka imi mese muri kusawirana kwenyu kwamuri kuita namukoma wenyu dambudziko mudzimai. Inini kusawirirana kwandiri kuita namukoma wangu tiri kumuti ngatitsvage kuti baba akafanei ari kuramba. Ari kuti iye ngatitsvage munhu wacho auye pamba apa pana mai vacho. Mai vacho kuti inini panapa handisi kuda nekuti makandipoma. Ndochimuti chiuya iwewe mukoma inini tichitaure namaiyo tiri pamwe mukoma akatikomba kuna mai andiwe. Ipo papo ndopatungokweshana chete ipo papo. Ndochimuti alright kana zvisi kudaro ngatiende dukunze tinotsvaga. Murongohwanirana asi pakati penyu mukoma nemi waninda namai pakanoziya chokwadi kuti chakauraya baba chii. Because kana baba asina kufa zvakazve zvakanaka mapurisa aifanira akamutora munhu akaitwa postmortem. Marizauts epostmortem ari kuti Postmortem marizauts acho haana kuzobuda baba. Munotaurirwa zvichisunga. Death certificate yabva pako inonzi chii? Cause of death chii? Mukoma ndiye anozoziva kuti ndiye akaenda postmortem nababa. Akafaniswa 26 certificate rababa riri. Certificate. Asi munaro. Asi rakanyorwa ndozvikubvunza rakanyorwa kunzi chii. Ungarikozo. Ndosaka tikubvunza kuti death certificate panonyorwa cause of death. Cause of death yababa pakazi baba wafa nei? Hamuchaziva. Aiwa makuti iye sei. Ane death certificate ndimasiya kuba. Imi mbuya. Izwai mbuya. Mirai mbuya. Mbuya imimi. Mbuya. Itai roho yeubaba, yeumai. Munozwa mbuya? Musaite mhutse ba. Munozwa mbuya? Musaite mhutse ba mumusha. Batanidzai wana ava. Ndikona kudivhaidha wana be. Ndikubvunza very simple question. Death certificate vari kweri ndimunaro. Ndosati ndikubvunza kuti death certificate pakanyorwa cause of death. Ichi pakazi chii cause of death yababa chii?
Ulichomi mgamna uwerenga death certificate zvamunhu ndotaura. Muri ndotaura death certificate rababa wenyu hamuna kuerenga kuti cause of death yababa chii. Suppose moto nyati mawedi. Private. Aiwa. It's so clear. Cause yedeath yababa chii. Baba akazoonekwa baba akazoonekwa asi postmortem ine maresults papepa riye pakanyorwa chii. The reason why munhu achitorwa achienda naye kuita postmortem kuti chioneka kuti chamuuraya chii. Chobva chanyorwa pasi ndochiri kubvunzwa ichocho chakanyorwa pasi chii. Ndosandibvunza kuti iwe wambosudza mukuru sei. Pavakaita kupostmortem pakaitika madhesi akawandisa, saka baba bhodhi yavo yanga yatokumbudza yanga yatoshata, saka hainozobuda papostmortem. Saka vangoti patati dheti vangonyora kuti akwanekwa akafa because anga nemari yanga havanozobudisa kuti afa nei. Shamwari munhu kukabuda nyaya nhasi uno yekunzi zvazooneka kuti John uya akafa achinzi azvisungirira, haana kuzvisungirira, akaurawa. John ane 15 years awigwa. John anonofukunyuka. Zvotanga futi panyowani kuoneka kuti chakauraya John chii. Zvine baba wenyu utori pachena, mapurisa oenda wotora kuti bhazi wazi washata saka tichaita postmortem. Wakamboenderei naye? Because body nyangwe ikashata inobaya majekiseni. Sure. Saka imi baba wenyu asingabayi majekiseni wobva watozi ashaiswi postmortem. Aiwa, pane chokwadi chamuri kuwanza. Ndosati kutaura kana musimi muri kuwanza munhu akakutaurira kuti achaita postmortem pane chaari kuwanza. Because ndozva ndikutaura bhodhi yebva kwamutare kuno yoenda kuHarare postmortem yosvika kuHarare yozi ngaidzoka yayo yashata. Wakamboita kura kuenda naye nekudzoka naye waifa madaisiri. Kana muri kutaura mapurisa anga ari kuno, mapurisa anga ari kuno akatadza kuona kuti bhodhi yaichaitiki postmortem. Chamwari kutaura kuti Terima. Ini soal baik tegera. Ini fetu boni yama yango. Kufa kwakata baba wangu. Rasno mira mwishe. Ini ndanga disipo ndiro pasonyanga. Baba kashaka pa umba 7 days. Maiyo uyo angu yagana maiyo. Panogara uyu pana mufane dzibadzira bwezi pana maiyo. Apana kana idzo yakataurira. Pana kana munhu wakataurira. Kana fonera hama yadzedu kana inini wachenya kana mukadzi wangu hapana akataurwa. Pana kuzobva kubasa inini ndazobva kubasa inini ndasvika tozozi baba kwasidiva. Asimuka. Ndasvika manini ndakabva tasvika mboka mai. About 7 days. Mayo angatobuda aenda muprofit wangatoenda. Ndazobvita kwazi ndambofa mpaka ndafamba kwazi baba uchauya kwakumuka tuchauya. Mbando dzatana mai. Baba hana kuya. Papera ka 2 days. Baba katoonekwa next door pamhiri pacho pa mupolisi mumtoja atobva kubasa. Atouyawo ku weekend. Azwa hume runo. Mazo. Akasvika abva basa pasvika hume runo. But asaterera anenge asikuonekwa. Asi pane chinhu hapana kwangaembwa pana. Kwaibva namugara pangu padzo futhi mai vosi mukafuka kuripisa. Vosi mukafuka kwaibva ndatatendera nemukomba. Kwaenda pana pane apa kwaibva ndazwa nhunzi kudini kusimuka. Kwaibva ndasvika tuni saterera ko. Kwaibva ndinotsona ndisaterera akari mvura akarara kadai. Akachekwa chiguni chapasi nawe. Abva ataurira mashoko bawani paBabylon. Aibva auya, aibva wataurira maiyo. Mvoga ndobva wazoya ini ndatomba kwangu ndogara pene nawo ndatomba kwangu. Mai akabva andifonera. Kuti uya kuno wakwanza one vari muruzimu wakafa. Ngadzangu dzangu kuti apa pangwa kuchi akusina. Kuti back
life yanga rama bobongo yanga iri street kid bobongo ini nanga ashana muchipatara angakura mane kwa tapo bara zvikiri tsada chiterabiwa mai asati chera kasikapi tsada chairi achikafuta chaitengo aitaka pay yapinda pay yake yese yavezi tikuna mai agara panzi dzirabikwa ovano bra mute vanhu baba yamwana mwambura kaurara aitaura babeni parira bongo paitanga parira imboka obangu kwedzengu ashungugwa mai aitombayomba kwangu kugara kwangu 1 week 2 weeks amba kwangu mai vafona ugare mwana ugare koko mwana koko kwekuno kuti akazi mubaba tiona mwanangu wakufona mai akufona ikaendidzike kumba usina tight chindiwe ndana nhasi iwe obangu sho atara ndine mwanangu na mai kumba kupinda tight uzibona kuti kuchengeta kuti ai bagara kumba kwangu ne wana wangu mukadzi ngari musika wachiya nchena kubasa 2 weeks kuzorora uzomba kwasudini ba kudarika right baba mapurisa babane kwa murizi akafa mapurisa akauya mapurisa akazotuya late mafogro munalika ma10 svikira mabomozvare autofonera mbaru dzavo fona imi taterera vane kwavo ndozvine kwachinda rima ipakazi mapurisa akaya babasha takamubudisa mvura tamisa pasi kutakamuona akasvuka zvorese apa mama akachekwa kuti wani pasina apa negwinikichiko nechika pasina bamwe nedhemba akari pasaiti baba vaenda ake kubi mapurisa vaenda kuchipatara aivazi ngati postmortem zvakatora nguva polisi yanga tivazi Christmas tutoti Christmas anozazi kuti kamusikesa ikasa baba anotora kuti muJanuary cho baba postmortem ndakaenda naye ndakatona naye inini kana kuchinja pachipatara vanana naye kunyanga mamochera pakasvitanda kuti baba beti ndikapatara ndokuona uinda tatozara achidemedeni vana mutora vanana naye kunyanga vana varagara nenga 2 days varafoniwa kuziterera mabhodhi anga 3 daenda postmortem kwarari chuya mine kwarari postmortem nevapurisa aya cho vatatukira mabhazi vataenda kunyanga vatasvika nyanga ikoko mapurisa akavaenda mubhazi mabhodhi anga abunwa mbaso mapurisa akati pindi bamwi bazini ndikati ndibabangu akazvodiniwa zviite ndakabva kunyanga kuenda kuharare ndikuzwa kwemaoko bangu ndinotochema babashuwa ere tasvika kunyanga iko tasvika kuharare postmortem yakambotora nguva tasvika tikazi nhasi mudhoro wacho aita mauya aya anabva achatoitiwa iva ndatazwa koma ndizve ndakuchema paya paya tokafundise kazi mangwana vatarara kuda kweminin'ina makusetseri vatamungazita postmortem kuharare hospital postmortem yaitwa kuharare hospital postmortem yakaitwa zveshuwa inini ndakatopindamo ndasika umwe amusisina wapindeva but ndakatopinda ndapinda mamuna mamagwedha akawanda vanotemwa vatemwa bangu vadaisuwa sam dokta akabva kuti wanisonode panapa mapurisa anga ari mutunana kasi kuda maitini kasi kuda kudaterera mapurisa ndabuda panze payapa ndagara ndiri kunze postmortem vaitwa mapepa vauya postmortem yakabvatarwa kuti decompose of the body yanga yaora havana zitadiva taonapo ndozvakanya postmortem ndakasifai vatotiti mhayo rongaita kuti aine body titoige chini munhu Christmas taiga body yedu Christmas apedza totoige body ndadzoka mba kwangu 2 days uyu 2 days vatatofanira kudzoka kubasa because ndakwesinasvika nabasa avo vanasvika uyu akagara namhayo padhoo kaza mukoma utoita watouya iwo panapa iwo totoone baba akafanei ngati ndatenda tokwezi isu mazita isu akasvipiswa mazita kufa kwakaita baba mazita oshu akadino akasvipiswa ruziwa rimo munyaya dzachikwe vanhu vaitaura venharaunda nemarizidhoo nevanashanda nababa kuti mafeta asateerera mai wacho nakomana waonesa zvavara chini babawo mazona sa ipa panzi varati inini akabva nditi hanzadzi wane mari ndinongi atani motikari ndikati izvo zvinoonaika inini ndifedze boni wanotora zvekuita matoronga kuti uya nemotikari uya nemari hambai kwangosanjera tabugara pasi here inini kundaidza nimaiti tusisu ndisonokuru kambamiro togara kuti papakafanisa ini mukamata zvekuti kuti uya nechakatika ina ndidiva ndakuenda kupi ndakuenda basi hapana chakafamba amba ipapa tagara nga gore wakatanga kundinetsa ndirifunga kuti nyaya iya yakataura paipa iye tamhaiyo achasimudzira kuti mwanangu wona pane gore kwati gore 2 days ngachipatizo bakafanei watangoti kwazi uti atangotumwa kuti mwati baita kuti angasoimba kwanguba aita kamera mumarufu taina marufu kubaisvika ngoma rozi ndogadzira gora baba otenga matiles saka inini yaitaura nyaya gora kurufu ndaibotumwa svika ndati aiwa zvazvizvavo bati mandinone mai ndakaenda ndikuona mai ngagadzira munhu ngatigadzire guva ndozizi shuwa igadzire guva munhu tikana kugadzira guva asi wone mafira akaita babaya pakafazana kaba mafira akaita achiora ari apa tivatogadzira guva tatopendera shuwa mati zvatopera zvinoita weru kana unhu wangotiyo mari munhu
Makataiwa ninge kagadzira gwache. Mazona. Ini ndikati kwati tiseipa arigadziwa. Ndio nadza nandudini tiri kuenda. Before vaiti baba mai wanhu vaitaura zvakawanda wanda. Sokata baba iko ndainozwa ini wanasitatori baba ndainozwa naita kuti Breton vakuruza apisoni mvura. Breton vakuruza adini vakazvakanaita nono. Saka ndaipasa kuti ndibvunze chini. Wanini wangu kuti nini wako yo unoziva zvakadini zvakaita pana baba asi ngandingonyarara svikira vandonyarara nobudi bvunza. Saka tazogara manje tagara semundi right mai yangu yabvani kusora kuti bata kuti akatsvaka pama mai yangu tikuenda pabeni kurufu usho ndakasvika pamba ndikuenda kurufu ndasvika makuwa vandasvika pamba ine pamai kuenda pamai vadzini kushonda naenda kuona mai yo vadzi inyaya kugadzira guwa kuroni ndekuona mai vadzi inyaya kugadzira guwa iyo ndouramba kugadzira guwa nini nduramba kugadzira guwa kuti nini ali agadzira urambire kuti kumakuru ngati wanini wakoisa wati zvese tawese mai tane mwana yangu tatogadzira kuti mukoma mwana ndaruramba saka imi maitara nechi nemwana saka uyaka anoti atadza maiyo manje vachiya mandiri manje iwe ndodini iwe vati maiyo ona izvi apa une apa ndiri kuma mazuva anosopasa mutsvaka musini mvuro yangu panapa zvandizoiri batinoya kuno mwanangu togara pasi tiri tu toruka ndezvo pamberi maiyo pasina kuti mndu maiyo manje boza pandiri yako ndiri kurufundo ndikudini asviti mai akabva tangonoti unditonga padangoti popotera akabva apa atoendete zvemukati mutama yekupopotera ndipanowana kuti tukane zvemukati mangu kuti bedroom mangu chemutema kutoka maiyo inza ngati mvura nini akatsamwa ngati amai goye mukadzi ndidishwa ndiri kukanya kweza so ndigadzirwa kuwa ere ndibona kazitora mukadzi wangu kupedza kushwa ndipakatuma ndiani ndimai mangwana acho makuseni mai akabva aurati machoka ndatuka mwana aya pamwe mwana waperekera siri vatuma nekidoya atuma nekido yake efungati handidiniba handiba kuna mai ndabva ndadzikashwa akaya mukuseni sinditumuke sterera maiko ndamuona ni arunga saka temberi dedziro mwana wangu yataurirani panyaita kana zuri yatozowirirana kata ani mai yangu ndodini nodzi ndakaenda shwa kwa mai pandasvika parati maiyo isusu nyati totoraka uyanzi mudaba usange ndonu nditi toti inini nemi maiyo sitiwirirani ndataurani sitiri tu isusu kana mubanzi wenyuko toti tataura ti tu tozoenda kutarwa nini naona mdzangu kuti wanini wangu takara pasina maiyo todai mazona yanga toripo angaripo kwake maya ndanotori maya atangoja andongoramba ini makanipuma watera mwana mpuma mbuni ndakwara munhu saka ina ndibokadza gwara racho saka ina ndibofamba nyaya dzachibona kafanei kati maiyo ndibudire pachena mboti fambire nyaya dzababa ere kana kusaba mimi nditoti pa mwana wangu asokoswa njira kuti dzakadini zvakadaro mukati nini makanipuma mukati apa zvinogadzirawo dzangatiti ngati aiwa ita kuti ngatigadzire gwara ngati ngatifambire kwabakafanei ndiyo ni panoenda utano wangu nangu kana kuna sekuru kananika titi ndakavaona mai titaranga so mai akati isho mai akatoti ngati kufambire nyaya kwabada akafanei iwo manje hondo yawo waruti ngatibve paumba apa tiende tiri 4 takaenda panapa kana kuenda kwamutari aiti kwazambia kwamutari ini ngati kwamutari handiliba vakafira panapa todaidzawo hama dzababa nyamba dzenyu maiyo nemubatsiri wacho oya panapa paumba panapa chobuda mudzimu wavo wacho wotaura kuti ndini Bernard ndakaura dini ndakadai pamba pachi panapa izvozvo ndozvauramba naso ndodini ora ini ndikada kwamutara ndiniba handiniba kuenda nawo takadai so taronga takagadzira guku redu tironge nyaya yacho tisefamily mandaiti vakomana ndabva kuna maiyo nyaya yababa iye so notitakafanei saka ngativa contribution emari titi mhande 100 kuti tiona kuti takuisa mari tingoti $600 tomubatsiro dada mari wana unozouyawo pamwezi ungotengerawo kadhingi wanenge uri kona sikuru echatipata muteke mutezi pakabuda masoko akawanda especially uyu andikuita neba uyu akada undichaya ka2 saka ini notiza hangu akada bondindura ka2 kesa achida undimedza kuti wandichaya pandanyarara anga ndidodzosera pandiona nyarara hangu ashamwene wonda ibatsiriba ini ndikumana mukuru ndakananeyo apazvibatsira mazona tadaro tagara gurupu ragadziwa masoko achibuda pachabuda mapfumo nemauyu ozinini nduzi ndakandakora baba mchona para mari matete abakwana mari dzanga dzabo munhu wese akati mimi mari andana vona tete tikaitise matatana kata is fine nyaya yanaka vadzofuna maiyo yatakagara mwedzi iyaya tawirana nena dzangu zinoinangu isi kuti tibozobakweda akafanei saka totigadza nyacho baba fanei saka ndakandatara ini maiyo tofamba sei itaure gwara ndidi kudaidadai mayakandoti ita mazona ataura dedini ngalira akati ita ngati ngatiita ndadzoka ndadzoka kuna maiyo ndafute munini wangu chamwari ndo nyaya tatana maiyo kamera so munini wangu akanditi shege yedzi mukomo uyu
magona bozi nisamu yakashukisa ili ndakanyangadzwa ine mari kuma magona kuti ndakashukisa ndozi ndakaona baba saka maita ngoma zvifungo enye kuti makafanei magona shuwa zvinhu zvakarongwa zvikafamba zvakanaka tikawirirana kamukuti pasara one day kuti mubatsiri auye paumba ndakatanga kuchionera mazuva ndakatanga kufonwa nemunini wangu ari kumarondero mukoma zvinhu zvangatiregere ndii munin'ina ona ndakatoenda kwasabhuku akatenda kutaurawo muzvari ndikataura nasekuru angu nyanga dzamha yangu nini kwesekuru anga zvakanaka ndamutumira mari sekuru angu azvikutimika futi dhera chero rero sekuru abva tangonojambukira futi ngatumira mari bhasi sekuru akatimika kumadonda ine mukadzi wangu tumira mari bhasi ndodoya nambuya kumba kwacho ngatumira mari ikana naferembo kabva bongo ukati zvese zvakanaka tikutouya ushuwa mafira akaita murume uya ati wati ukatanga waramba akati undikwazi mukoma isusu tikamutambatsirwa mbaba inini nari marondero tinobatwa kuzita kwara baba vana muti munin'ina enda futi imwe muprofiti wawana profiti wakangazana kati enda kana 3 kana 4 kana 5 mabhuku wabvunze inini ndakazvimirira kana baba kabuda apa kadai mene kune kupi handina kuuraya baba akabva ndisipo ndiri kurwadziwa nanhasi ndakanyofima mweya yake stereki ndakarwadzi mafiradi akaita saka kana ana mudidinika handibatwi akati zvitiba ngoma ngatiregere hazviregere mazvona afana kuti mukadzi wangu atipeka siyanyanya mukadzi wangu inini handidini ba handisudaro uyu vantangawo futi neni futi taita ngoma ngatiregere inini ngoma uye kuna mhayo wese manje namhayo unobva ataura zvekuti mangwana unoti nchandira kuti mhayo marara unotosha asi ndainoti ndobva ndati furuwa kubva apa kusvika apa asi ndiri mwana ndazvokundiiteko mwana kuti mhayo marara kuti mazvona asi akandifurura mhayo kundifurura mhayo kusvika pakuisa kuti iwe unotsvaka kuba kwewe uda zvei unotsvaka kuba kwewe wakafasa iwe unoda zvenyiwo kosi kuti zvakafa iwo wanobaino katsvaka iwe unotsvakirei funga dzangu ngati saka vanhu vakuiza urambarambawa saka vanoziva ka zvinhu zvikuitika ndosaka ndine simba handifani kunyara panyaya iyi kuzi vanhu vodini wandikundivharavhara ngei uya vandivhara uyanivhara wetobva wandivhara uyu inyoka mbonde inyoka anoenda nekuseni ndomune kuna mhayo asi ari kuya pachenavo ainditaura andiri kuri achinyuka kanaka ndiye anototi mhayo anototazva kuita mhayo iyi wacho iwe mhayo ingatikaendata nayo uyu kana titupa tawirana pamhayo dotidaitodai unoti bude pamhayo unopinda pakwangu foni atosvika zvatochinjwa zvandataronga namhayo ane katosvika kutoti mhayo hazvidiniba hazvitomboitiba zvozvo totova nemukomo azvona saka pakataronga izvozvo bvawanisovho tiri mubatsira kuya mangwani bvandabvana namapurisa kuti ndisabudire badzibazvo mapurisa ndaina mapurisa ndasunga mupurisa wacho iye akatisunga wacho iye ekuti mupurisa futi akakononga baba aora varati saka asi imimi mupurisa makonosetangana mubongo iye anga aora shuwa mapurisa maita basa renyu apana investigation makazongoita kana kuterana foni apo handiti inini woinda uita chiwanhu changu chekuti ndomubongo akafa sei kuti makundisunga futi kuitira futi saka munoti ndinyarare nyaya mupurisa akagara pakanyarara vati uye mheya kwacho anomborambirei kani bvunzeiyo mwadi mubvunza mupurisa akabva agara pasi vapinda mumufi make mamuna member church ndipanze pari mitakwatana kutinga 10 minutes time kubva abuda vaniterera zvenyu enda muite asi enda muite munyarara ndo zvakandaura vanachibvunzwa uyu ko mhayo zvakundisungisa zvadidi uyakati ana ndimboziva hako mhayo ndiendi kobaindogara tikoende iwe wachisora na mhayo ikoko unonyepa manje anofundira ko mhayo ndikoita wandisikaendiba asi unokusora kwani saka ndandirufamba makarimwa manje inini manje ndiri one ari pamutaro uyu manje wendinyanya manje nekuti ndiyona toto tiri 2 panyaya dzababa kozi ndatotowa dzimwe nyaya naye kuti suzonaisisha mwana matenda babaya atava mukoma kana zvikatonetsa mukoma kainini mari ndobhadhara kuti mubatsiri auye ndingotsvera kuti anaye foni yasvika namaiyo mukoma zvakati mazona saka panosvika namaiyo wakangwarisa iwewe kuda dai ndapamanga sei vasandindega ndapamakarima saka chamuda imi chinhu chiri very simple muda chinhu munhu ane independent asikambozivi nenyaya dzenyu dzese kuti akutaurire chokwadi unless pakati penyu paine ane zvaruziva ndopanitambudziko asi kana mese muri kuti zveshuwa hapana chamuruziva then hapana dambudziko rekuti mufamba mamunotsvaga mukusanjera
chimirai panze apa ndimudaidzi mukusanjira auye panapa izvo muhamabva pano mako. Any objection? Ini kusanjira ndakanda kumura magozi. Wakatanga pacho babo kwa kuti ndakusanjira kaenda kati ayo mukusanjira iti. Iyo sei kuti mukusanjira iti. Pana kati mukusanjira iti ngekuti zvakare bhuara kuti mukusanjira iti kuti wanga watu tanga mugozi mukusanjira ngangwanuza kuti tipenda kwani pangosanjira. Ngwana zara naye. Saka ayo azviti boti kudaro. Ayo. Izwa zvinoitika. Zvinoitika ndezvekuti mukusanjira akuzikana. Kuna vanhu vanobva kuUK, kuna vanhu vanobva kuAmerica kusvikira panapa waritsvaga mukusanjira. Nekuti munhu anotsvaga mukusanjira maererano neproblemu yake yaainayo. Nokuti anzi arikutsvaga mukusanjira wamutenga kana kuti anomuziva. No. Chiripo ndechekuti munobvumidzwa kuenda kana kuvanhu vatatu. Wamwe wakasiyana namukusanjira. Mochizwa kuti pautatu avo zvabuda zvekuti chii chokwadi chinobuda iwa wezi mukatora mukango dzimana matanga kuti uyu handisi kumuda uyu akati handisi kumuda uyu akati handisi kumuda uyu handisi kumuda saka hakuna pamugenda because at the end of the day sisi vamwe taakuona takuona manje kuti dambudziko rekufa kwababa wenyu riri mumba menyu. Chokwadi chekufa kwababa wenyu munochiziva. Muri uchiziva ine pakati penyu muri uziva chakauraya kusharukwa chii hawana kumutsvaga ngatisapia because hamunditauri kuti mimi for 7 days munhu anosvika pekunhuka ari within a radius ye1 kilometer kubva pamba. Kana makamutsvaga kupi ndo zvandibvunza sei asina kutsvaga. Mastatements akuda akawanda. Aiwa, musanesane. Ini ndati alright, for a start. Imi chikudai panze ndai panza. Munhu une munhu wekutanga ndiwe wamukona wekutanga. Mombozwa. Tokutsvagirai futi wamwako. Hakuna wamuri kuziva pamese. Muzwa kuti baba akafa sei. Asi chandiri kuona ini chiri very important. Ndechekuti baba anofanira kubuda ega. Saka paroda munhu anoziva kusunza mweya wemufi kuti ukwanise kutaura. Mukaenda kune wese wese munonyeperwa wamwana kwekuda manje. Mufi uyu anosumudzwa, ane mubvunzo wekubvunza wobvunza achipindura. Wobva kupa ine direction kuti chiitai zvakati. Because munokwanisa kunga munonetsana panguva wenyu zveshu vakaurawa nemunhu asitori ini. Because ndatozwa baba anga asina chikumwe anga akachekwawo. Which means kuti pane patone element yemalicious. And munokwanisa kunzwa makutaura kuti aiwa ndibusinessman nhingi ndo mandiri ndiye akanditora ndo mune nzwara dzangu ndo mune chikunwe changu. Titesati munokwanisa kunga muri kunetsana asi pakati penyu pasina kana nechi chamunoda imimi chii chokwadi kuti chokwadi chikude pachena. Asi kana muri kuita zvamurikuita manje, kana muri kunetsana pache zvenyu, siyanai nevasiri vedzinza renyu. Wakadzi wenyu havasi vana vababa wenyu. Wasiyei kunze kana muita nyaya dzenyu. Zviri bheta kumhai wenyu, mukoma wenyu, musapume mukadzi wake. Kozi mukadzi wake mutorwa pamwe. Kana mutaidza nyaya dzababa wenyu, mukadzi wako iwewe haapindi mukati menyaya idzi. Mukawapinza wakadzi iwawo, mukazovavhiringa, munobhadhara kwawakabva. Because mune maoko. Anga mungona zvidzo.
iadvice yandikupai kuti muri kutsvaga zvababa wenyu namai wenyu, tsvagai muri mega namai wenyu, siyai watorwa kuchi kunze. Wozaka ndasimaona wauya pandibaba wake atouya. Saka if you don't prove to him kuti mwana wake muroi mane nyaya muri nyaya ende musakangana futi kuti mai wenyu ndi mai wenyu, asi mutorwa futi mushaka watorwa vanokwanisa kutangira inyaya mumusha yamunokwanisa kuzotadza kupedza. Anokwanisa kufoya wozomuka makandipuma musha muno. Uyo futi anokwanisa kubuda pamwana wako iwe wachitaura kuti makandipuma musha muno ndiro because haasi wetsinza rake. Akafa uri kuenda kusa kwake ipapadi adzisei. Ende pangwashi kana muri kuita zvinhu zvababa wenyu, baba wenyu une masiblings ake, une wana waamai wake waakazvarwa navo, ane munin'ina wake, ana mukoma wake, ane hanzvadzi yake, ndo masiblings ake. Saka hamukwanisi kuita anything chinokonzera baba wenyu, wana wamai wake wasingazivi. Baba ndi baba wenyu imimi, asi haasi mukoma wenyu kana munin'ina wenyu. Baba wenyu munin'ina kune umwe munhu, mukoma kune umwe munhu, iye hanzvadzi kune umwe munhu. Saka kana muita zvababa wenyu, mukoma wake, munin'ina wake nehanzvadzi yake ngave vange varipo. Because imi mukafamba muri mega imi, mukazwa kuti baba wenyu akaurawa ndi mai wenyu, ndeni wamwadini. Muhammadin hapana ndizi wesimba racho iroro rekuti muzoite take on mai wenyu hamuna, asi munin'ina wake kana mukoma wake kana hanzvadzi yake ane simba rekuti take on mai wenyu. Tiitesa ndizvo muda kubatsirwa ende mubatsirwe muzwe chokwadi. Nyaya iri apa upe chakauraya baba ngachizivikanwe kuti chii chakauraya baba, because ndo chinokonzeresa kuti musawirirane. Pamusha panoita sei? Pamusha hapanesi. Wari pamwe unoenda kuti dai ndakoseta pamusha ipopo. Kwa pangosetwa mwana obva waenda. Because mudzoka kuti wakanga ndizodzoke kuti wakati. Mudzoka ipapo chokwadi chinge chavo. Tiitesa ndizvo. Saka chiendai panze apo, mumbotangire panze apo, mumbozwe nhangamusha kuti chii chaka tozodzoka kuna Natezvara. Because chabudawo kuti ndozichaona kuti Natezvara tichati chiinawo. Because Natezvara vanenge kuti ndauya pano ndauya kuzwa mwana wangu azi muroi. Saka pamuri kubudawo kuti poda kuzwa kuti akazi muroi, toti Tezvara azi makapa mwana kabhegi nekasipo. Andrew kanadza haasi ndindotangira ivo Andrew endai